Mwari waIsraeri. Yes. Tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire mutambo womurenje. Faro akati Jehovha ndianiko? Hallelujah. Ndopana ndichida chete ipapo. Yauya iri different. Yauya ichiti kunondiitira mutambo. But nyaya yanga iripo ndeyekuti aiti iti vana vangu vasununguke kunditsvaga. Take them to a place pavakasununguka kunditsvaga. Hallelujah. Take them to a place pavakasununguka kunditsvaga. Ishe vakatinzwira ngoni. Dai muchiziva ngoni dzatakanzwirwa. Kune zvaiitika zvekuti baba vakaona kuti iwewe hauna kusununguka kuvatsvaga. Kune zvaiitika zvaiti Ishe vakaona kuti hauna kusununguka kuvatsvaga, vakakutora vakakuisa panzvimbo yavaiona kuti zvichida vakakuisa panzvimbo yakadai uchasununguka. Kana wasununguka hauchisina waunokwanisa kupomera kuti wakatadza kutsvaga Mwari sei. Saka now you are at a place yekuti kana judgment day hauchisina pembedzo. Uchablame ani? Ezvino is pape kuti hauchisina, there is no limitation. Hauchisina mtungamiri anokutamba politics. Hauchisina vanhu vanokunyeya muchechi. Hauchisina vanokushora. Hauchisina vanokurwisa. Hauchisina vanokupingirisha. Hauchisina vanokuti wakamira apo uchitaura vanokushora kana kutaura anything. Kana ukada kuimba havaimbi newe. Hauchisina zvese izvozvo. So what is your excuse? What is your excuse? Ndo pachanzi paya muzambiringa wangu uyu, munda uyu, chii chandisina kuitira? Chii chandisina kuitira? Muri kurangarira kutanga kwakaita ministry ino. Kwakatanga nekuudzwa nezvebundo. Kana muchiri kurangarira zvikanzi chii chandisina kuitira? Word of prophecy sometimes comes musingazivi kuti it's word of prophecy. Zvinenge zvichida mweya waMwari kuzotaura kuti maitoprofitwa paya. Hallelujah. Toda kutenda Mwari. Mweya waMwari unoshamisa. Hande kuna 2 Timothy chapter 3 if I'm not mistaken. Chapter 3. Page 206. Page 206. Hallelujah. Yes. From verse 1. Chapter verse 1. Yeah. 2 Timothy chapter 3. Kurashika kwamazuva okupedzisira. Yes. Verse 1. Zvino uzive chinhu ichi, tina mazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingaongi, vasati vari vatsvene. Hallelujah. Amen. Hey! Yabva yangotanga yakabvisa. Hanzi kurashika kwemazuva ekupedzisira zveshuwa kana muchiverenga shoko raMwari kana makambonzwawo kuchiparidzwa munoziva kuti tamumazuva ekupedzisira. Amen. Hallelujah. Amen. Kana mamusingazive kuti tamumazuva ekupedzisira, iyi vhesi inokuudzai kuti tamumazuva ekupedzisira. 206. Hanzi zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Hallelujah. Amen. Ko unongochema kuna Mwari sei kuti uri kutambudzika? Unongochema kuna Mwari sei uchinyemberwa kunzi muKristu atambudzike? Uchinyemberwa kunzi kutambudzika is a sign of kusava utsvene. Ino shoko raMwari richitaura kuti nemazuva ekupedzisira kuchava nekutambudzika.
kuona here kuti kutambudzika kwauri kuita dzimwe nguva kuri kutozadzisa zvakanyorwa neshoko raMwari. Vanhu vachatambudzika nemazuva ekupedzisira. Ezvinezvi nhamo iriko, vanhu vari kutambudzika zveshuwa. Mukanzwa vanhu vachitaura vanokuudzai kuti isusu kukura kwatakaita kana vana sekuru vedu makuriro akaita havana kumboona nhamo yakadai. Tichiti tine technological advancement, tichiti nyika yakuita better, tichiti nyika yakuita more modern, but vanhu vari kutambura kusati kwamboitika before. Dai zvaimeka sense kuita technological advanced kwatiri kuita modern kwatiri kuita, life should be easier and better. Kungadai kusina munhu anotambura izvinezvi. But if you look at it, vanhu vari kutambudzika more ezvinezvi than ana mbuya vedu nanasekuru vedu pavakazvarwa. Hallelujah. Amen. Rate of suicide back then tikada kuitarisa nerate of suicide ezvinezvi munovhunduka. Hallelujah. Rate of divorce back then and rate of divorce now yakasiyana nekure. Maybe it's multiplied 600 times. Why? Most of them kutambudzika kuri kudaro. It's lashing out and frustration yekutambudzika. Munhu haachazive kuti nemazuva ekupedzisira kuchave nekutambudzika. Anofunga kuti murume ndiye ari kukonzera kuti atambudzika, kana kuti mukadzi ndiye ari kuita kuti atambudzika. Iye haasi kuziva kuti zviri mushoko raMwari. Praise the Lord. Amen. Thank you, Holy Spirit. Anamboziva kuti ndozvandichanzi ndiparidze. Pakudza Mwari. Amen. Iwewe kana uchiziva shoko raMwari, ndopauchaona kuti izvizvi mosva hasi mudzimai wangu, izvizvi mosva hasi murume wangu, mosva hasi vana vangu kana vabereki vangu. Zvakanyorwa mushoko raMwari kuti vanhu vachatambudzika. Saka kana taakutambudzika, mungobatana maoko moti shamwari, ndozvakanyorwa mushoko raMwari kuti vanhu vachatambudzika. Isu ngatinamate kuna Mwari. Toti Ishe makataura kuti uyai kwamuri, uyai kwandiri makaremera. Imune joko ramuinaro, ndipei joko iro ndorisa kwamuri. Zvichida Ishe vanotipa joko rakareruka nekuti vakazvitaura mushoko ravo. Vokurerutsirai joko iro, asi kutambudzika kuripo panyika. Hallelujah. Amen. Nokuti vanhu vachava vanozvida. Kana kuri kuzvida, vanhu vaakuzvida mazuva ano. Zvanga zvisingamboitwe before. Zvanga zvisingamboitwe before. Ndikuona ndichiparidza izvinezvi, ndakatarisa mapicture. Kudhara vanhu vaitorwa mafotograph. Kwanga kuine profession yemunhu anonzi cameraman. Aitofamba mumaroad mumaraini. Vanhu votomubhadhara. Obhadharwa otora vanhu mafoto. Oenda otaita 2 weeks. Ozodzoka momubhadhara mari. Pamwe maisa deposit ozokupai. Hakuchisina chakadaro mazuva ano. Vanhu vaakuzvida. Umwe naumwe anozvitora picture yake. Hakuchisina chamirira cameraman. Munhu nemunhu, how many selfies a day? Neniwo ndotozviita cha. But ndakutoona izvinezvi kuti kuzadzisa shoko raMwari. Amen. Vanhu vaakuzvida. Kudhara kwainzi munhu wemurume hamire pagirazi. Hallelujah. Hamire kana makambozvinzwa. Pamwe ndini ndega ndakazvinzwa. Zvainzi munhu wemurume haafaniri kunaka, munhu wemurume haafaniri kuchena, munhu wemurume haana basa nazvo izvozvo. But ezvinezvi varume anoita 2 hours munhu ari pamiri. Kwana anonzi mametrosexual, vekuti vanoenda kunoningirirwa nzara. Hallelujah. Murume anoita appointment yekunoitwa manicure, kunoitwa pedicure. Hallelujah. Ndakamboverenga rimwe bhuku randakaverenga. Ina ndiwanzoverenga hangu mabhuku, but iroro ndakariverenga bhuku iroro. Rari bhuku rababa wangu, raitaura zvemarketing. Saka baba wangu akatofara kuti ndikuverenga bhuku iri because rinodzidzisa marketing. But that guy was very good at marketing. See, there is a chapter he was talking about image. And this guy was talking about how he defined this image angari wechirungu. Saka zvimwe zvacho hazvisi applicable kuvanhu vatema.
At that time it seemed ridiculous, but now zvakumeka sense because ndakona vanhu vachizviita. Aitotaura kuti wiki haripera asina kuenda kuna baba. Hallelujah. Aienda at least once or twice a week kuita kumaintaina hairstyle yake nekuti bvudzi revarungu rakasiyana neredu. Hallelujah. But even kana isusu vanhu vatema zvakuonekwa. Kune vamwe vanotiwo because isusu nemahairline edu aya tinoda kugara chigera mazuda. But kune vamwe vekuti zvakadaro ane kati yake fancy hairstyle yaanoti 2 days 3 days yagadziriswa, 2 days 3 days yagadziriswa. Vanhu vachazvida. Hallelujah. Vanhu vakugadzira zvifananidzo zvavo. Takamboita mharidzo yaNebukadhineza. Zvaitoshamisa panguva iyoyo kuti Nebukadhineza akagadzira chimufananidzo chake iye akachiita mwari. But mazuva ano vanhu vawanda vanozviita. Dzimba dzizhinji ukapinda unowana vamwe vane zvifananidzo, vamwe vakagadzira zvifananidzo zvana sekuru vavo nezvavo, mazita emhuri dzavo. Vanhu umwe neumwe kudhara kana even kambani hazvichatovhundutse kuti munhu anovhura kambani oipa zita remhuri yake. It's another manifestation yekuzvida iyoyo. Hallelujah. Vanhu vachava nokuzvida. Kuzvida kunopfurikidza. Unongoona kafambiro kanoita vanhu mazuva ano. Kuzvida kwacho. Munhu akapinda muchechi so anotarisa kuti handingogara pese pese. Havazivi here kuti ndiri ani. Munoziva maroho anoitwa muchechi ayaya. Munhu kugariswa roho rechi2 chete, rechi2. Imhosva. Hatisi kumboti chi, vamwe vakagara kuseruko. But iye kungoti handina kugariswa roho rekutanga. Itori nyaya kuzvida. Kokunogosarudzwa vatungamiri sei ndisina kusarudzwa. Kuzvida. Munhu atooneka na fault yake haone kukanganisa kwake. People will be lovers of themselves. Munhu anozviitira zvinomuitira iye. Zvinoita kuti iye zvake zvifambe. Zvevamwe hazvina basa. Vanoda mari. Hey, munoziva chinoshamisa. Munhu akandinzwa ndichiparidza anofunga kuti ndakavenga mari. But ishoko raMwari. And it seems pese patirungoita mharidzo dzirungopedzera dzaenda neko. Things that people are doing for money. Tachitaura zvemaselfie. Munoziva kuti zvinokwane maapp akawanda. Vanhu vanozvida. MaFacebook aya vanhu vanenge vachingozviposta. Chiri kudiwa ipapa apa. Chiri kudiwa kuti vanhu vaite malikes. Kuti unzi wakanaka, wakachena, une mari, waita zvinonakidza. Ndozviri kudiwa chete. Mangwana udzokorodza futi. Wese mukazoenda kuna vanhu ana Twitter nana Instagram. Senge kana Instagram haina manje chainoita kunze kwenyaya iyoyo chete. Because Instagram, Facebook at least unotombotaurawo kanyaya. Kana uchida kuparidza unoparidza, kana uchida. Instagram is picture after picture after picture after picture. Kusvikira vamwe vakubuda vasina kupfeka. Dziri shumbu dzekutsvaga malikes chete. Kutoita depression. Kuti ndanyimwa malikes. Hallelujah. Vamwe vopedzera vakudzitengesa manje. Kuti inini kana ari mapicture angu muri kuona ndakapfeka mabikini, saka kana ndakaloka kuti musaone. Vanenge vachida kuona motoita iri subscription, OnlyFans or something like that. Wotobhadhara subscription kuti uone, and then kukara mari. Wakutengesa mwiri nenyaya yekuda mari. Last week mweya wakatidzidzisa kuti kana vamwe vanoita zvengochani, pane vamwe vakatoita ngochani wekuti avatozvidi but vakazviitira kutsvaga mari. Zvinhu zvinoitwa nevanhu nenyaya yekuda mari. It's shocking. Shua mukatanga kunzwa vanhu ava vakatanga kupupura umwe neumwe kuti chii chakaita kuti awane mari, you'll be shocked. You'll be shocked. All for money. Nhasi ndandichiverenga nyaya yemusikana uyo ari kuchema
akuti ndane 2 years ndisina kuona vana vangu, murume wangu ari kundirambidza kuona vana vangu, and I'm being tortured. Anonzi Mary Mbaiwa, anga akaroorwa na General Chiwenga. Nyaya yacho mukada kuitarisa kwainotangira inyaya yemari. Aitsvagei ikoko? Munhu ari kuma 70 something years, iwe hausati watombosvika uri ma 30 something, unotsvagei kunoroorana nedhara rakadaro? Tsvaga mari. Lovers of money to a point yekuti ari kusiya murume wake wezera rake oenda kunotiza kunogara nedhara nenyaya yemari. Vasikana vapera kurara nevarume old enough to be their grandfathers nenyaya yemari. Nevarumewo futi vakuzviitawo futi kutsvaga vakadzi vekudanana nawo nekuda kwemari. Wotoona kuti uyu munhu uyu ndimude, but hey, hapana zvekuzviita. Kana muri munyika munomu yakaora, wobva wazvipa mazita, imwe yanzi Mavhuso, imwe yanzi chi, pane girlfriend allowance, zvakasiyana siyana. But when you look at it, that is prostitution. That is prostitution. Hapana. It's glorified prostitution. Nyango ukati blessa, nyango ukada kutsvaga zita rinenge rakanaka, nyango ukada kuti, it's prostitution. Kugara mari. Ava vanhu vatori nani. Kune vamwe vari wese panyaya yekugara mari. Vamwe vatone ropa mumaoko mavo. As last week kune mukomana ari kunzi anzi The Glen, anzi Cook The Glen, Protea Glen, akawanikwa aine mapatsi emunhu mufiriji. Inyaya yekuda mari. Saka kana shoko richitaura kudai somuona kuti shoko harisi kunyeba, mutoziva kuti ndo zvakataurwa. Chivindi chekurara mumba mune mabody parts wachiwanepi? It means kukara mari kwemunhu uyu kwakura to a point yekuti kana kutya haachatyi. Level yekuvhunduka yake, level of conscience yake, level of anything else chingakudzivise kudaro chakurirwa nelevel yekukara mari. Ndo zvazvinoreva. Wese kana taakuzotaura vana men of God vanoshandisa vanhu mukereke kuti vadye mari dzevanhu, kuti varove mari dzematithe, vanhu vachivhura kereke kutanga kuti unzai mari kuno kana muchida kuenda kudenga unzai. Munoziva kuti kune machechi akambobhadhariswa mari dzekuenda kudenga? Pamwe hamusati mambozvinzwa. Indakaiverenga nyaya yacho iyi, vachitotengeserwa matiketi muchechi. Unoziva kana munhu asvika palevel yekukara mari zvakadaro, kunyebera vanhu kuti ndiri kutengesa matiketi ekuenda kudenga, naivo vanhu vacho kupuso vachibvuma. Kwedu kunyika kwa vanhu votengeserwa anointed bricks, anointed chibage, shua kutadza kufunga kuti chiiko ichi. Nyaya yekukara mari. Vanhu havachatye zita raJehovha, havachatye zita raMwari. Pane kuti uende kunovhura tuckshop yako, munhu anoita rega nditi ndiri mufundisi, ndakatumwa naMwari, iye asina kutumwa naMwari. Chaari kuda mari. Kuziva kuti munhu wese ada kuenda kudenga, saka ndikangotaura kuti ndatumwa naMwari, vanhu vachatanga kundipa mari. Inyaya yekukara mari iyoyi. Ivo vamwe vacho vanenge vachibirirwa, vanobirirwa because vanokara mari ofuta. Because vanenge vaudzwa kunzi ukapa men of God, it's a seed ichaita kuti iwewe uzowana yakawanda. Saka havachakwanise kuquestiona manje kuti munhu uyu ndi man of God zveshuwe, akatumwa naMwari zveshuwe, pane mweya waMwari zveshuwe. Pane munoziva zvinoita makaro anokublinda. Because kana uchikara hauchazofunge. Paulo akati nzverai mweya. Kana munhu akamira pamberi penyu achiparidza, it's not a sin. It's not a sin, it's there in the Bible. Kana ini ndichikuparidzirai, shuwa vanhu vaMwari, bvunzai Mwari kuti murume ari kutiparidzira uyu ndimi makamutuma here. You are allowed to do that.
because remember kuti upenyu hwako uchaenda kugehena ukaita zvekutamba. Mzverai mweya. Hasi vose vanoti Mwari Mwari vane mweya waMwari. Havasi vese vanoti Jesu Jesu vakatumwa naJesu. Havatomuzi. Vamwe vacho vachanzi endai kwamaitira mabasa enyu. Handikuzivei. Takazvinzwa musi weSunday. Vanoda Mwari. Vanozvirumbidza. Vanozvirumbidza. Kana makamboona kana kuti ezvinezvi mweya wekuzvirumbidza wa at an all time high. Umwe neumwe anozvirumbidza. Tinogona kutangira kumusoro kupolitics chaiko. Politics inotanga necampaigning. Campaigning chii chinoitwa pacampaigning? Kusimudzira zita rako. Inini chete. Inini chete, votera inini, because vamwe vese hakuna chiriko. Ndini chete, mukandivhotera inini chete. Upenyu hwenyu huri mumaoko mangu. Ndini ndinogona kupai good living. Wese tikaenda kumusic, music yaipa. Kudhara vanhu vaiita music chaiyo. Ezvinezvi music hakuchisina. Zvango kungozvirumbidza chete. Zvakatanga nevakomana vehip hop vanoimba rap. Kungozvirumbidza, inini ndindakapenga, ndini ndine style, ndini ndakadii, inini chete, inini handinovakunda, havandigone, havandikwanise. Masong ese munhu ndini chete, inini chete. Mukandiona pandasvika inini. Pese pandinosvika vanodai so. Kuzvirumbidza. Kuzvirumbidza. Naimo mumachechi umu, ana men of God obva vadzidzisa vanhu vavo kurumbidza ivo. Vachisumuka vachizviita Mwari. Vachisumuka vachizviita. Isu patiri kusumudzira zita raJesu, ivo vanosumudzira zita ravo ivo vika. Vanozvikudza. Zvakangoda kufanana nekuzvirumbidza. Maybe kuzvirumbidza zvinobuda pamuromo. Kuzvikudza manje zviri mukati. Handinzwaro. Anoti inini. Inahamba. Wakundijairira manje. Vanombondiziva kuti ndirani. Inini chai. Shua. Kamwana kadiki kudai so kanga ndidaro. Kuzvikudza. Uchitsiurwa so. No, handijairira. Ungandidaro inini chaiye inini. Simukatienzani. Vanozvikudza. Vanotuka. Kutuka ndofunga tese tinoziva kuti kutuka kuita sei. Vasingateereri vabereki. Shoko raMwari rinoti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzere panyika. Tinofanira kuteerera vabereki vedu. Unless vabereki vari kukubvisa pana Mwari, then iyoyo unozoti Mwari paya ndakatadza kuvateerera because vangu vachida kundibvisa pamuri. Asi kana vasiri kuda kubvisa pana Mwari, respect vabereki vako, teerera vabereki vako. Hallelujah. Kune ma special case. Kune vamwe vanhu vakazvarwa mumhuri dzekuti vabereki vacho vakanyura muzvivi, vakatorwa nadiabhorosi. Vamwe vacho vakatopinda muzvinhu zvechivanhu, vamwe vakapinda mumadhimoni nemweya yakaipa, zvokuti pamwe zvasvika pakuti kungoenda chete kunovashanyira kuti ndauya makadii, vakutonzi chingotwa. Hatina kurova guva ratete nhingi nenhingi handei kwakati. Hatina kudira doro ranhingi ngatite chakati. Bata midzi, bata zvakati. Kana iri nyama yauri kupiwa, pamwe uri kutopiwa yakadeketerwa. Kana zvirichi, pakadaro, yes. Ndosaka pakazonzi Abrahamu, buda komba mababa wako namai wako. Uya ndikuendese kunzvimbo yandinoziva kuti kana uri ikoko hauchazokanganisiki. Uchasununguka kundinamata mweya nemuzvokwadi. Vasingavongi. Munoziva hakuna chinhu chakaipa sekusavonga. Kuvonga kutenda, handiti. Kana paina ane English version ambondiudza kuti pakanzi chii panyaya yekuvonga. Toda kunyatsowana explanation, definition chaiyo. Pana ane English version. Ungrateful. Thank you. Saka ndandiri right.
maichakombera vanenge vakufurayirai vokupai chikafu. It seems like a small thing, handiti? Ako chikafu katangodya, but iko kusatenda ikoko munhu dzidza kutenda. Nyangwe i5 rand tenda, because wangu usingaiwanika 5 rand yacho. Nyangwe iri 2 rand tenda, akuitira chakanaka tenda. Dzidzai kuonga. Nyangwe waitirwa kanhu kadiki sei, dzidza kuonga. Munoziva, it's another secret. Munoziva kuti kuonga is a key that unlocks so many things. Ameno kana mchiziyo. Vanhu vanoita depression vaya. Let me tell you, vakadzidza kuonga, you will never get depression. Hakuna. Show me one person who suffer from depression today anoonga. Hakuna. Because kuonga, what it teaches you to be positive, not negative. Munhu anoonga anodzidza kuona zvinhu zvekutenda. Each time you are looking for something chekutenda, you are looking for something to be grateful for. Ndiri mpenyu, handisati ndafa, makumbo angu achiri kufamba, maziso angu achiri kuona, maoko angu achiri. By the time you finish all that, watokufara. Kutambudzika kwatachibotaura kuya akuchakurwadzi. Kusavonga ndokunoita kuti utange kutaura kulista. Mai vakatsikwa nebhazi, sekuru vakadonha mubhara, ndobva nhamo dzangu vakomana. But kana uchivonga uchafocus on the positive. Praise the Lord. Thank you, Holy Spirit. Kana neniwo ndikutorairwo ipapo. Because upenyu hwakaoma. Kunenge uchitarisa ma-school fees, uchitarisa zvakasiyana-siyana. But Mwari vari kutotidzidzisa kuti dzidza kuonga. Now tataura nyaya yekuonga pavanhu panyamaka ko kuna Mwari. Gara muchionga. Garai muchionga. There are so many things to be grateful for. Izvo zvitatotanga nenyaya yatataura yatatsiurwa pairi kunzi ndakakubvisai panzvimbo yakamanikana ndikakuisai panzvimbo yakafaranuka. Tinofanira kuonga. It's something to thank God for every day. Every moment tofanira kutenda Mwari. Hey, do you know kuti takamboenda panzvimbo yekuti taiti mweya waMwari unotaura something zvotadza kutaurika kuvanhu? Munozviziva? Hasi mafirimu atiri kutaura zvinhu zvaitoitika izvozvo. Mweya waMwari woti vanhu vangu ngavaudzwe chakati zvotsindirwa kuti hazvitaurwe panapa. Matopa nzvimbo yenyu yekuti mweya waMwari ukataura zvinobuda zvichitaurika. Imi tinofanira kuonga. Muri kurangarira zuva rakasumuka munhu waMwari akataura kuti hanzi ndapiwa zita rekereke. Muchiri kurimemba yakaiti Tuesday evening handiti? Zvikanzi ndapiwa zita rekereke. Zvaiitika here kwatatiri? Tinofanira kuonga. Dzidzai kuonga. Hallelujah. Vasingavongi, vasati vari vatsvene. Utsvene vashoma vanhu vari kutandamisa utsvene. Vanhu vakungofamba vachingoti no, it's okay. Chero ndichiuya kuchechi, chero ndichinamata, chero ndichiziva masongo emhimbuko. Ichasvika nguva yekuti pamwe tisatoimbe himbuko yacho. Hallelujah. Munhu wofunga kuti kana akuziva masongo ese muhimbuko ndamutsvene. Munhu wofunga kuti vari kuparidza Daniel, ndomuziva Daniel. Akazodai. Kana Simon Peter akadanwa ari kwakati ndobva azodai ndobva azoti imuri kuzonoti Simon Peter ndiye kuzoti upi David akaberekwa hanti vangu vari 8 mumhuri mavo ndobva azodai so ndobva kusvika azoita mambo ndobva azodii but hey ko utsvene. Hallelujah. Amen. And verse 3. Verse 3. Wasino rudo chairo. Vasingadi kuyanana. Vanochera vamwe. Vasingazvidzori. Vane hasha. Vasingadi zvinhu zvakanaka. Hey. Vakomana. Muri kunzwa explanation yacho ndo generation yatiri kurarama pairi. Inini pakadai soka shoko raMwari richitaura ndikubva ndatoita tuma picture kuti una Hey.
vasino rudo chairo. Rudo rwemazuva ano rwarwefeki. Munhu anokuitira rudo ripo. Baba Chakombera. Ndichita rudo. Muchiona pamunoona kuti ndiri kuitira rudo. Muchingobuda chete munoziva iye murume yeyu. Zvakadai. Rudo chairo. Munoziva kuti rudo chairo runoonekwa papi? Let me tell you. Number 1, what I say about you in your absence. When you are not there, when you will never hear kuti ndati chii, ndo panooneka kuti rudo ruripo here zvishua. I can say a million good things about you in your presence, but kana musipo, ndo panobuda rudo chairo. If I can fight for you in your absence, ndo rudo chairo. Kwete zvekuti kuti munozoziva kuti akandimirira because mamuripo, or because makazozvinzwa. You can only say you love me if you fight for me and stand for me in my absence. Ndisingatozvizivi. Ende kana nditi inini handisi kuda kuti inini chete, ndikuda umwe neumwe wenyu. Because kana muine rudo chairwo, munofana kumirirana imumwe nemumwe. Ndakataura last week even nyaya yemunamato. Kana ruri rudo chairwo, you should find time to pray for each other. Umwe neumwe ari munomu. Otherwise muri kuti muri church pachirudzi. Because church zvinova kuti muri muviri. So mungava muviri wekuti hausati wambonamatira uyu, hausati wambonamatira uyu, hausati wambonamatira uyu, hausati wambonamatira uyu, saka muri muviri rudzi. Find time to pray for each other. Not tiripo panapa pekuti uyu anobvanzwa kuti nababa Chehore vainawo Mwari, baba Chehore vasekerera kuti yes. No. Asingazvizive. And it doesn't even have to be kutozo nozadai pasina ndakakunamatira. Mazuva ano ndiri kunamatira zvisingaite ndakakupindira fasting chaiyo. You don't have to tell people. Pane nyaya ndaitaura nababa Chakombera, yemwe murume watiri kunamatira right now. We are still going to continue praying for him. We are going to pray for him. That is love. And he doesn't even have to know. When you meet him, you don't even have to tell him. Zvichida Mwari achazoita kuda kwake, zvikaitika zvichazoitika pamwe zvichazobudawo. Just like so many others. It's not always you have to tell people kuti ndiri kunamatirai. Iwo Mwari vanoziva. Hallelujah. Rudo chairo. Ndiro rudo chairo. Standing in the gap. Sezvakaita Ishe Jesu Kristu akauya akamira pamba, akapedzisira akuwara, akarohwa, akaroverwa, akafa. Maridzo yobva yatotaura kuti hakuna rudo runokunda uyo anorasira upenyu hwake kumwe vamwe. Ngatirasirane upenyu for others. Kutoluza pekutonzi apa wazviitireiko but uchirasirira vamwe kuitira kuti vamwe vave better off, kuitira kuti vamwe vazive Kristu, kuti vamwe vazive Mwari. Hallelujah. Hanzi vasingade kuyanana. Munoziva kuti kune vanhu vasingade kuyanana. Kuyanana kuita sei? Reconciliation and restitution. Zvinoitika sevanhu tinogona kupesana, tinogona kutadzirana. But matadzirana, dzidzai kuyanana. Dzidzai kuyanana. Umwe munhu anoti matadzirana so, ainoita 5 years, 10 years. Kanganwa zvakandiitira. I'll never forget. I'll never know. Dzidzai kuyanana. Dzidzai kuyanana. Kana mamarriage futi zvinoitika. Kana mapesana, shoko raMwari, remember last time ndakataura kuti zuva rakarisa mbiri. Dzidzai kuyanana. Izvozvi patichanamata tapedza mharidzo inei, umwe nomwe ngaafunge kana paine munhu asati ayanana naye, waasina kuwirirana naye, munofana kudzidza kuyanana. Yes, there are other issues zvekuti vamwe vanhu hazvichaite kudzokerana navo for whatever reason.
izvozvo zvishe vanoziva. Kana uina maiguru vako vari kukuroya, kana uina mbuya vako kana tete vako vari kuendera kun'anga, uri kuziva kuti izvi zvakadaro zvinonetsa zvinhu zvakadaro. But kana dzina kuipa zvakadaro nyaya dzakadaro, ngatidze kuyanana. Kana turi tunyaya tongoti uyu akatyora spuni yangu, aiwa izvozvo izvi tidzai kuyanana. Tidzai kuyanana. Umwe anogona kunge akataura senge inini zvinotaurisa zvangu, ndotaura pamwe zvinorwadza mumwe munhu zvatsveyama, not kuti I have a bad heart or bad spirit, but ndangorwadzisa ndisingazvizive. Ungoti munhu waMwari paipa makataura zvakati izvi zvakandibaya mwoyo. Mudikani sorry, toregererana, toyanana. Panoita magrudge mukereke yaMwari. NdezvekuIjipti izvozvo. I pray to God that even for generation and generation upon generation, kusvika Ishe Jesu Kristu vachiuya, nyange vataita take over from us, ngavashayikwe magrudge mukereke yaMwari. Pedzira vanhu vagara pamasofa. Leadership pano uyu nauyu nauyu nauyu, but kunotozikanwa kunzi nhingi nanhingi havaonani. No, not so mukereke yaMwari. Vanochera vamwe, kuchera, backbiting, kutengesa. Ngatitii panapa tine zvatiri kuita panapa zviri kunze kwemurayiro. Handiti, let's say tiri kutengesa mbanje. I hope example ino haizotorwe nevanhu kuti vanhu vaMwari vanofanira kutengesa mbanje. It's an example. Tiri kutengesa mbanje, baba havamupurisa, tatengesa taita mari yedu. Inini manje ndoenda ndonochera mumwe wangu kumapurisa kunoti munoziva chii, vanoita zvekutengesa mbanje. Ndokuchera ikoko. Kana kuti tine nyaya dzatiri kutaura panapa, tiri kutaura avo vataura kuti uyu yakadai so akazodai so, ndobva ipapo ndoenda noti unoziva zvavangu vachitaura pamusoro pezvavo. Ndokuchera ikoko. Hallelujah. Ngazvisawanikwe mukereke yaMwari. Vasingazvidzori, kuzvidzora kunouya nemweya mutsvene waMwari. This is a special gift. Kuzvidzora is actually in another way. Pane mharidzo inototaura kuti it's a sign yekuratidza kuti pane mweya waMwari. Mukana munhu asingagone kuzvidzora ka suspect, because mweya waMwari unouya nekuzvidzora. Ende kuzvidzora kunotanga kana pachikafu chaipo. Unozati kune mumwe munhu anosvika pakutadza kufamba, chikafu chikaiswa patebho apa anoda kuchipedza chese, haagone kuzvidzora. Ndakambonzwa vamwe achitaura, handizivi kana chiri chokwadi onoti, kuti hanzi mbudzi inogona kudya kusvika pakufa. Hanzi dumbu rinoti ngi igoramba ichidya kusvika yati ngi yobva yafa. Munhu dzidza kuzvidzora. Haufaniri kupedza plate every day. Plate yauya wapedza, plate yauya wapedza kusvika dumbu wazvimbirwa. Inonzi gluttony futi iyoyo. Chivi chegluttony, handizoti muchishona gluttony inonzi chimakaro nai. Chitori chivi ichocho. Ukaona uchidya uchisvika pakuzvimbirwa, it's a problem. Dzidza kuzvidzora. Iyi yechikafu itori nani manje. Kune kuzvidzora kwakawanda. Ko kana munhu akuofenda, ko kana munhu akutsamwisa, ko kana munhu ataura mai vepamaraini apa tiri kutoziva kuti vakataura zvakaipa pamusoro pangu, but ndikazvidzora. Hallelujah. Men of God, Mwari vakunzwira ngoni, vanokuratidza upenyu hwemunhu. Achazodai so, ozodai nezuro akadai so, izvozvo ari kudai. Kuzvidzora. Wotosvika unomhoresa munhu, hello brother, hello sister, makadii. You smile at them genuinely and you love them. You don't always have kumauka. Ini nezuro ndakakuonai muchidai so, ko imi munozviitirei? Ko imi ndakanzwa muchitaura zvakati, munoziva here kuti ndiri man of God? Munoziva here kuti ndinozviona zvese izvozvo? Munoziva here izvozvo ndiri kutoziva kuti
kuti mangwana muchaitirwa chakati, muchazowana chakati. Hey, it's a gift of the Holy Spirit. Dzidza kuzvidzora. Asi zvinhu zvese zvinofanira kutaura. Ndosaka Jesu akatora John na Peter na James. Akaziva kuti ava ndivo vega vanokwanisa kuzvidzora. Vakuburuka mugomo vakati, akomana, muona zvaitika pai boys, hazvitaurwe zvazvo. Rambai makanyarara. Musazonoudza vamwe. Ndozva ndakakusaridzai muri 12. But just because muri 12 doesn't mean kuti mese munofanira kuziziva nezvenyomeka izvi. Mwari vanozviita futi. Dzimwe nguva tine mamwe mameseji atinopiwa achinzi ndezvenyomeka. Mudzimai wangu chaiye pane zvimwe zvinhu zvandingamudzi. Ndozvazvinoita, ndo basa racho. Hallelujah. Mufana kuva nekuzvidzora. Kutoziva kuti izvi zvinyangwe ndazviona sei, totonyarara. Hallelujah. Then zvimwe unenge watenderwa kutaura, unokwanisa kutaura zvimwe zvinenge zvakareruka. Dzidzai kuzvidzora. Even bahasha dzako chaidzo, zvidzore. Warwadziwa, watadzirwa, kune vhesi inototi bvumai utadzirwa. Hallelujah. Zvinokonzerwa nahandinzwaro izvozvo. Iyo ambozviitire, hauziva kuti ndiri munhu here, ndine mafeelings, ndine maemotions, angandidaro sure. Kuzvidzora. Unozoti yena opportune moment, but mudikani unozamusuya uyaka. I don't think zvawakaita zvazviri right. Dai wakadai. Dzimwe nguva kana kusatombozvireisa futi. Kuzvidzora. Hallelujah. Amen. Tinoona murodhi umu mumwe anongoereka nangokukata potakonzera accident. Newewo kuzvidzora. Kuzvidzora. Hallelujah. Vasingazvidzori vane hasha. Kuzvidzora futisa kazhinji inyaya dzehasha idzodzo handiti. Kuzvidzora futi kunouya kana paruchiva. Vanhu vane ruchiva havakwanisi kuzvidzora. Mukadzi wese waona, murume wese waona, haukwanisi kuzvidzora. Takamboita mharidzo yeSodoma neGomora yevarume vaya vakada kupwanya dhora Loti. Anzi tine varume vataona, tiri kutovada chete, kutadza kuzvidzora. Ndikapa example yekuti muJobhi kunoona varume kuti ari kudrive motikari inoita 2 hours kusvika kwakuchifanira kuita 5 minutes kusvika, because pese pane dress iri kumira, pese umbotati hello makadi ndimani, ndipei number, alright, munogara ku address, alright. Kuzvidzora. Hallelujah. Vane hasha, vasingade zvinhu zvakanaka. Kuna vanhu vasingade zvinhu zvakanaka, munoziva. Kuna vanhu vasingade zvinhu zvakanaka. Pese paita chinhu chakanaka vanotsamwa. Pese paita chinhu chakanaka vanoda kutsvaga kushora. Pese pane chinhu chakanaka vanoda kutsvaga kusvibisa. This chapter yakasimba mani. Uchiitarisa inoita kunge 2 minutes. But pakazara wisdom of God. Ndezvemweya mutsvene zvinhu izvi. Vasingade zvinhu zvakanaka. Pese panenge pangoda kuita chinhu chakanaka chete. Kana zvakanaka kwauri, there are some people who are self-sabotaging. Munoziva. Pane inonzi self-sabotage. Yekuti kana pakuda kuita chinhu chakanaka, munhu iye anoita something chekuzvikanganisa, chekuti anobvonyongodza ega. Hallelujah. Zvinhu zvakuda kunyatsofamba nenzira yakanaka ubvango self-sabotage. Kati zvinamatire zvese izvozvo. Hallelujah. Hasha taiadresa handiti. Ndofunga tese tinoziva kuti hasha chii. Tese tinoziva kuipa kwehasha. Hazvifaniri kuwanikwa izvozvo vana vaMwari. Handei verse 4. Verse 4. Vanonyengera, vasingarangariri
vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Vanonyengera. Kunyengera kuita sei? Pretending. Hey, munhu waMwari chaiye anonamata. Kana mukasangana naye anenge achikotaura mavhesi ega. Anenge achikotaura zvemharidzo chete, but muchingoenda chete. Unyengeri. I'm sorry to keep referring to the past. But chimwe chinhu chakakonzera kuti Mwari vatibvise wazi mweya weunyengeri. Mweya weunyengeri wanga wafararira. Mweya weunyengeri wekuti munhu wese anoda kuitwa good nemutungamiri. To a point yekuti vanhu vanobatana pachinhu chimwe chete, but mutungamiri akasvika umwe nomwe anoti handizvizive. And handisipo. Munhu anotaura indokurambira. Ndofunga kana vamwe makatombodzwa vanhu vachidaro. Indokurambira, kana ndiri ndikadedzwa ndokurambira. Ndoti handizvizive. Unyengeri. Ndine imwe nyaya ndakatendoka pairi. Ndikakumbira kuna Mwari kuti vandiregerere. If I remember the time, it was 1999. Ndine imwe nyaya ndakavhunzwa ndikaramba. Ndikati handizivi. But nyaya yakataurwa ndandiripo, nditori pakati payo panyaya iyo. Ndakuvhunzwa manje ndaona kuti yakupinza vanhu mutrouble. Ndikati aiwa handizvizivi. 1999. Iyi example yandikupa uyu. Mumwe pamwane yake iri more recent. Unyengeri unouya futi pa kunyebera kuda. Hey, unoza hapana chinhu chaindirwadza semafake hug. Ekuti munhu uri kuziva kuti munhu akakuvenga, munhu ndiye munhu ari kunyanya kukurwisa, but ndiye anoti akakuona anotanga kuda kupa hug. Unyengeri. Mweya unyengeriwo. Takusuwai baba, tane 2 weeks sina kuona, tatakushaya kuti komuri kupi. Unyengeri. Dai mweya unyengeri ukasawanikwa pakati penyu. Amen. Dai mweya unyengeri ukasawanikwa nyangwe pandiri. Munhu anosvika pakuti opedzisira akunyebera vanhu kuti amufasting iye asiri kufasta. Mweya unyengeriwo ngaubude patiri. Amen. Hallelujah. Mweya weunyengeri. Kana iri nyaya yeunyengerika ndogonaita 2 days ndichiparidza nenyaya yeunyengeri. Tichatozobeita imwe mharidzo yatichasimbirira pazvinhu izvozvi. Timbonyazozvidzidza. Vanonyengera. Anosiya munhu achienda kunowira mugomba. Iye ari kudazoziva kuti izvi zvinhu zvinosvika pakuparadza izvi. But anosiya munhu achienda ikoko. Unyengeri. Vasingarangariri. Unoziva Mwari vane inonzi Book of Remembrance. Rimwe zuva tichaita mharidzo ye the Book of Remembrance. I think takatomboita mharidzo iyoyo mari. Ye the Book of Remembrance. Yeah, ma first weeks edu takaita mharidzo ye the Book of Remembrance. Kuti Mwari vane inonzi Book of Remembrance. Book of Remembrance yakamira nekudai so. Kune vasingazivi. Tinoiona kuna Esther. Mordecai ane zvaanga aita. Handiti ndobva adeserva kupiwa umambo, but hapana chaakapiwa Mordecai. Ndobva nguva yatofamba kusvika mambo wazoti no man, ndiudzire. Unoziva mambo vanombovarairwa because uri mambo haudiridze gadheni, hausakure, hauite sei, chakongogara pachigaro chete samambo. Saka mambo wangu abhoe kana manje vakushaya zvekuita. Zvikanzi chidondiunziraiwo the Book of Remembrance. Because ndogona kunge ndakanganwa. Pamwe ndine zvandaifanira kuita. Book of Remembrance inobva rauya. Ndobva ona musi iwoyo Mordecai akaita chaka. Imi Mordecai uyu takazombomitira chii? Zvikanzi hapana chatakamitira. Zvikanzi from today onwards ngatiite chakati. Saka Mwari vane Book of Remembrance. Dzimwe nguva tine minamato yatakanamata kudhara.
pamwe isi togona kutosvika pakukanganwa, asi Mwari vanozovhura book of remembrance. Right now dai Mwari vakavhura book of remembrance paupenyu hwako, une chimwe chinhu chawaifanira kunge wakaitirwa pamwe chinenge chakuita kunge chiri long overdue, asi Mwari vakavhura the book of remembrance, you'll be surprised. Munamato unopindurwa nhasi, munamato wakanamata 5 years ago. Nhasi unogona unamata munamato nhasi uchazosangana newe 20 years from now kana uchiri mupenyu nekuda kwebook of remembrance. Saka kana nesuwo sevanhu ngatirangarirei, tofanira kurangarira zvatakaitirwa naIshe Jesu Kristu. Kwaniti ndosaka tichiita holy communion, because tinoita tichirangarira zvaakatiitira. Hallelujah. Kana even kufamba kwatinoita tofanira kufamba tichirangarira kuti takaponeswa, tatichaite zvataimboita torangarira kuti Ishe wakatiitira chakati. Ndosaka tichivonga, tinovonga because tinorangarira zvakatiitira. Pane kuongorangariro baba chakombera kana wakuunzira uhufu unofanira kurangarirozvo. Mai chakombera kana wakakuunzira mavheji oita munhu wekuti unongoitirwa zvinhu zvakanaka but wakangoomesa gotsi, hauna kana rimwe zuva raunombofunga kuti but vanhu vaya vakandibatsira vakomana. Rangarirawo, ugorangarira futi danger yekuziva kuti kwambuya nhinga hakuendwe. Kurangarira futi kaiwo, because last time pandakaenda wakadeketera nyama wakada kuti jikisa nyama yawakapira kunzimu, saka hatiendeko. Hallelujah. Vanoita manyawu, manyawu kufarisa hazvidiwe naMwari izvozvo. Mwari hadi manyawu, Mwari anoda vanhu vari steady. Rimwe zuva tinongoita mavisitors auye toona vamwe vakuita zvavasingamboiti, tanga kuita manyawu. Hallelujah. Mwari hadi manyawu. Handisiri ndiri kudaro zvirimo muBhaibheri. Tanga titaurai zvino izvi kuti taane branch rekuCape Town, tine mudikani akadanwa naMwari kuti aite basa raMwari, ari kuevangelize, ari evangelist iko. Akati ndoda kuuyawo tozodisa maoko pamusoro, toda kubatana nemi. Vanhu vandiri kupinda nawo zvino izvi ndichatovaudza kuti ndo kereke yaMwari yatapinda mairi izvozvo izvi. Achauyawo pamwe anouya nedelegation yake, pamwe anouya ari ega. Ngavasazowa nemanyawu. Wona vanhu vakuita zvatisingamboiti. Mumwe wangu actor different, mumwe wangu actor funny. Tichaenda kuZambia, tichaenda kuZimbabwe, tichaenda kuDubai, tichaenda kuUK, tikutaura mamwe mabranch atinawo. Ozongona munhu akuactor different. Cool. Ingawani tinogara tichi. Hallelujah. Amen. Kunyasoziva every day kuti kana tiri kuti muimbiswe nziyo wedu ndini. Tozoona pauya vaenzi, mumwe mudikani asiri muimbiswe nziyo angosumuka kuvhura himbuku akuti ngatichitange manyawu. Ndingopa example. Hallelujah. Vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Kune vanhu vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Vanhu ava manje vakasiyana nesu pakuti hakusi kuti havadi Mwari, vakasiyana nevanhu vasingade Mwari. Kune vanhu vasingade Mwari, but kune vanhu vanoda Mwari. Hallelujah. Muri kunyatsozinzwisisa? Vanhu ivavo vanoda Mwari zveshuwa, but vanoda zvenyika kupfuura Mwari. So Mwari vanomuda, but kana yazosvika time yekuchuza manje, ndoda kunamata Mwari inini, but nhasi kune World Cup final. Hallelujah. Dai kwasina World Cup final ndaiuya kuchechi. Hallelujah. Kwazodzoka kuita disco, ameno famous singer auye. Manje it's a once in a lifetime situation kai. Hallelujah. Mwari vanomuda zvavo, but pazoita something chepanyika pano chinofadza, kubva vachisarudza ichocho kupfuura Mwari. Hallelujah. Amen. Verse 5. Vana mufananidzo bedzi wokunamata Mwari, asi wakarasha simba rako. Ufuratire vanhu ivavawo. Hallelujah. Having a form of religion
but denying the power of it. Vanototi tinonamata Mwari, vanotovhura Bhaibheri. Hallelujah. Amen. But kana rasimba racho havaridi. Ko simba raMwari rinoonekwa papi? Pakubuda muzvinhu. Amen. Simba raMwari rinoonekwa chi? Pakubata kwemweya mutsvene. Wona vanhu vakutaura kuti no muchechi medu hatiite zvakadaro. Having a form of religion but denying the power of it. Kana mweya mutsvene uchiuya nechiprofita iwe woti aiwa hatiite zvakadaro. Kana mweya mutsvene uchiuya nekuparidza woti aiwa hatiite zvakadaro. Kana mweya mutsvene uchiuya nekuporesa varwere aiwa hatiite zvakadaro. Kana shoko raMwari richitaura kuti mweya mutsvene unogona kumutsa vakafa, iwe wonamatira munhu akafa womuka, iwe taura kuti aiwa muchechi medu hatiite zvakadaro. Having a form of religion but denying the power of it. The power is in the transformation. Kushandurwa kwemunhu kubvira muzvivi kusvikaita mutsvene, kubata kwemweya mutsvene waMwari. Obva watowana makereke acho kuti ndo vaitaurwa. Having a form of religion but denying the power of it. Simba racho rinoonekwa papi? Simba racho rinoonekwa pakuti murume anoziva kuti mudzimai wangu ndiye uyu wandakaroora, handichazoroora mumwe kusvikira iye afa. Kana akandisiya mudzimai iyeye ndichamirira vhangeri raMwari ndakadaro. That's the power of it. Hazvigonekwe nenyama izvi. Mweya waMwari chete unozvigona. But munovaona mumadzikereke vakuramba simba iroro, vokurirwa nenyama, vakuita mamarriage echi3 echi4. Having a form of religion, denying the power of it. And verse 6. Verse 6. Nokuti pakati pavo varipo vanopinda mudzimba vachiverevedza, vachitapa zvikadzi zvakaremedzwa nezvivi. Yes. Zvinokwewa nokuchiva kuzhinji. Yes. And 7. Zvinongogara zvichidzidza, asi hazvitongosvike pakuziva zvokwadi. Hallelujah. Ndinogara ndichitaura nyaya iyi. I think last week ndakaiparidza futi yekuti munhu anenge achinzi man of God but ari kupinda mudzimba. Man of God ari kuenda kuti wasikana twemukwaya, twasikana twemupraise and worship, itiko tichiuya twakapfeka mamini muchechi. Pedzira unzi man of God vakazoitisa nhumbu, man of zvikadzi. Zvikadzi izvi zvine zvatikurei futi izvi. Hatisiri twasikana twemuyuthi chete. Zvikadzi munoziva mumachechi munoitwa zvakasiyana siyana. Mukadzinzwa nyaya dzacho munoshamisika. Tochitaura higher level chaiyo. Zvikadzi actually ndo pane mharidzo yedu paverse 6 and verse 7. Ndo mharidzo yandapiwa naMwari. Kumwe ndosaka ndiri kutovhundukawo nerevelation iriko yakasimba yatibatsira kudai so nhasi. Zvikadzi muministry muno muti akuziva kuti kana zvichitaurwa zvikadzi zviri kutaurwa zvikereke zvisina kupona, zvisina ruponeso. Hallelujah. Zvinogara zvichidzidza asi hazvitongogoni kusvika pakuziva zvokwadi. Hey, ndipewo the English version yeverse 7. Such women are always seeking instruction, yet never able to arrive at a knowledge of truth. Tanchida King James version ndo inonyatsotaura, inonyatsopa the proper explanation yandandiri kuda, because ndo pane dzinde remharidzo yanhasi, ndo pane mharidzo yacho yese. Because tikapapota ipapo paverse 7 ipapo tinogona kuita mumwe wedu ane chirwere ichocho, because Mwari ndo zvaanoda kudzikinura. Hallelujah. Ever learning and ever able to come to the knowledge of truth. Yes. Hallelujah. Ever learning
dzokurorai futi Ever learning and never able. and never able to come to the knowledge of truth. The truth is Jesus Christ. Ishe Jesu Kristu ndiye chokwadi. Nyaya iripo iri kutaurwa indandapiwa iri verse 7 iyo iyi. Ndobva ndapiwa futi mufananidzo wemukushi. Zvikanzi munoziva here kuti mukushi anokusha mbeu. But kune mbeu dzakakushwa. Zikanzi mbeu dzakushwa idzi shiri dzakauya dzikazi kunojobora. Takamboita mharidzo yeshiri kuti shiri dzinorevera. Nekuti Ishe Jesu Kristu vanotaura kuti hanzi foxes have dens and birds have nests, but the Son of God is looking for a place to lay his head. Handiti tikadzidza kuti shiri madhimoni ende dendere vanhu vanenge vakagarwa nemadhimoni. Now shiri ipapo Ishe Jesu Kristu vakataura kuti mukusha anenge akusha mbeu, shiri dzouya dzosweleka sei dzosikonojobora mbeu iyayi isati yageminate poshaya chinomera. Now tadzoka kunyaya yedu ever learning. Hey, kune vanhu vekuti every Sunday vanouya kumharidzo, every Tuesday vanouya kumharidzo, 5-10 years vachinzwa mharidzo, but they never get to the learning of the truth. Havafe vakamuziva Ishe Jesu Kristu. 50 years mukereke, but haumuziva Ishe Jesu Kristu. Muchurch every day you are there, program after program you are there, retreat after retreat you are there, convention after convention you are there, marriage after marriage you are there. Zvese zviri kuitika every Sunday, but you still fall for the same sin. You still fall under the same problem. I'm 10 years ago, you still have that same problem right now. Zvikadzi zvinongodzidza asi hazvisvike pakuziva. Maridzo inouya every day. Kana ari makuhwa haaperi, kana kuri kunyeva hakuperi, kana kuri kuba hakuperi. Zvese zvachiparidzwa zvana kunyengera kuvenga hasha hazviperi. Every day maridzo ichiuya. Shingatinzwire ngoni. Zvikadzi zvinongodzidza ever learning. Dzimwe mharidzo 2 hours, but never coming to the fruition of knowing Jesus Christ. Kusvika pautsveni kuti mharidzo yandishandura. Munoziva kunzwa kwandakaita mharidzo inini ndaimboita zvemupfuvira, but nezvemupfuvira ndasiyana nazvo manje. Ndaimbomwa doro inini, but kudoro handichaverengwi. Kana vemapinzo vakatenga ndoti uyu musiye anobohwa uyu. Hamwe uyu. Ever learning. Nepa internet vachitsvaga maridzo, but chiri kuitika muupenyu hapana. Utsvene hapana. Zvibereko hapana. Kereke iyi maridzo takambotaura nezvezvimwe kuti 15 years atendeuka kana 1 hapana. Ever learning nemabible studies nechi ever learning. Musandivengo vanhu vaMwari, ndishe vanenge vataura. If I have offended anyone, mundiregerero, ndikuita basa raakandituma. Ndozvandakatumirwa izvo. Zvichida zvichatokubatsirawo. Ukasangoofendwa chete. Munozwa kuti salvation inouya papi. When you move away from being offended and you get to a point of being corrected, wotozwa kuti chinondibatsira upenyu hwangu ichi, watoyambuka. Ever learning. Chapter yakasimba tingadai taenda tinopedzisa meno time yedu kuti yakamira sei. Zvimwe this is enough kuti tinzwisise kuti Ishe vanoda kuti chii. Ever learning. Can we not be people who are ever learning and never coming to the knowledge of Christ? Maridzo inouya zvakanaka. Wonzwa maridzo pamwe wobatwa nehope mukereke. Or worse,
hauna kubatwa nehope, wanyasoinzwa mharidzo, but by the time yaunongobuda muchechi chete shiri dzinouya dzoti jobo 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 jobo. Mukusha ruti ndakakusha mbeu, next year ndichakohwa, ndakapedza bhagidhi rese, mvura ichinaya mukusha anopembera kuti kwakunaya. Takusvika muna April ona koinda ever learning, ever learning. Tuesday tirimo, Sunday tirimo, nema all night prayer. Manje tineta kutanga ma all night prayer futi. Takambomira hedu yezvinezvi. Ndasinganzwisi kuti sei takamira ma all night prayer, ndakatozozvinzwiso manje. Taona takuita ma load shedding nechi kati mweya waMwari unoziva komani. Imagine ndingadai takadedzera all night prayer tichingotanga first hour magetsi obati wa. Hallelujah. Amen. Shiva chatiudza kuti chatanga futi rini. Amen. Kupo example 3 times a day, a week, ever learning, ever learning, ever learning. Ngatisvikewo pakuziva Kristu. Amen. Ngatisvikewo pautsvene. Ngatisvikewo pakuti she ndinokutendai, makanditsvenesa. Ngatisvikewo pakuti she ndinovonga, because ndakayambuka. Dai kare apa pangadai pandidhingura, but yezvino izvi ndasvetuka. Hallelujah. Kuna kuti zvakutanga kuuya, it's all coming together now. Mweya mutsvene waMwari une wisdom. Pazvanga ichiuya mharidzo yachanga ichimweta kunge iri kuenda uku neuku neuku. Hallelujah. Kana nini ndachitoshayiwa kuti zviri kuenda nekupi, but ndinenge ndine faith in God kuti Mwari vanoziva zvavanoita. Kana ndikaitwa benzi ndiri kuitwa benzi ravo, but now zvakumeka sense kuti pese paya ndo zvanga zvichidiwa nemweya mutsvene waMwari kuti tinzwisise izvozvo. Ever learning, ever learning. Aiwa ngatisave vanhu vangori ever learning masingadzidzi. January to January, maridzo after maridzo, dzimwe dzichitumirwa. Mai mangozvo vachitumira pa group, mai mangozvo vachitumira pa group, dzigozara foni igozara kuti memory full, but munhu hapana chiri kuitika, hapana shanduka. Dai Mwari vatinzwira ngoni. Kubvira nhasi, that spirit of ever learning and not coming to the fruition of knowledge of truth ngaipere patiri. Pasazombova anyone in the church inoi, mukereke yaMwari, pasazombova nemunhu anonzi ari ever learning but asingasvike pakuziva Kristu. Munhu wese ngaazive Kristu, nekuti ukaziva Kristu uchasvika pautsvene, ukasvika pautsvene uchaenda kudenga. Pamwe hauzoende kudenga musi iwoyo, but tinoziva kuti shoko raMwari rinotaura kuti munhu akatongerwa rufu uchasvika pakubuda munyama, then kutongwa kuzoteerera. Hallelujah. Amen. I think ipapa tingagumire ipapo tozoipedzisa chapter iyi. Ndaifarira stereki. Praise the Lord. Amen.